Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine update yekuresigna kwaMnangagwa, nyaya iya yakaswera ichitenderera nezuro pano. Nhasi pane imwe update zvekare iri kutaurika panapa, pari kunzi nyaya yacho iyoyo iri kuratidza kuenderera kumberi. Vakomana veChildren of Zimbabwe War Veteran Association ndo vakabudisa nyaya iyoyo, ende ndobva vadzoka zvekare nhasi vari kutaura kuti further details alleges that he has been failing to hunt down info on those fighting him from within. He is so afraid of his own system. He asked the system to start working on his retirement package. Yet, on the other hand, he is pushing to retire service chiefs by January 2025. Ndo situation yacho payave iko zvine zvari kunzi vakakundikana kuti vanyatsotresa kuti vaone kuti ndanani vari kuvarwisa. Tikada kutarisa zvinhu zvine zvichiitika muZimbabwe hama dzadiwa, zvimwe zvacho zvinongoita kunge zvingori fun. So makada kuremember pane zvakamboitika kwakamboputika chibhomba chakakuwadzawo vamwe painzi pakatoningirira vamwe vakakwara zvinhu zvisingaite. Inyaya yekuti yakazenge yakubatanidzwa apa pavakanzwa kuti kumba makamboinzwa nyaya inzi kumba kwevana vavo chinchichi kwanzi kwazodai kuri kuzongoonekwa zvinhu zvisiri kunzwisisika, kwakazombonzi yatoonekwa kuti yanga yada kutobatira moto musilingi chinchi. Maona nyaya dzacho tikatombotaura tikaona zvinhu zvakadaro zvichiitika ku-first family, kazhinji kacho inenge iri message. Pane vanhu vanenge vachitosenda ma-messages vachitotaura navo, but ivo vari kunzi manje vakatrya kutresa, vakatadza kunzwisisa kuti ndanani vanhu vacho ivavo. Ende tikada kutarisa futi mukunzwisisa nyaya yechikopokopo cheche chiri kunzi chakadonha uko, chakanga chakatakura, chaida kunotakura ivo, chakunosumuka ndobva chadonha, bva zvatongofarana zvakadaro. Saka zvinhu zvese izvozvo zvinenge zvichiitika, zvichizotadza kunyatsonzwisisana. Vamwe vanenge vachitaurawo nyaya dzekunzi hanzi kuri kurwirwa nyaya yesuccession. Makambonzwisisa nyimwe nyaya inenge ichitaurwawo, ana mutsvangu vanobuda vachitaurawo the way vanenge vachitaura vachiita. Mukatarisawo chikwata chanamudha vanenge vachiti 2030 vaMnangagwa ngavarembe varipo. So ivo vanoziva kuti inini am constitutionalist, handizoite zvakadaro vakutaura kuvanhu. Vanhu vachitaura kuti aiwa rambai muripo, ivo vachiti aiwa inini am constitutionalist, handiite zvinhu zvakadaro, handirambe ndiripo, handiti. So matarisa nyaya dzese idzodzo, vanhu vanozodzoka futi the extent yekuti vanhu vakaita sana Owen Mudha kana vachitotaura vanofanira kutoteererwa zvakanyanya. Why? Because ukamunzwa vati 2030 ngavaramba varipo, iye akambokwanisa kuvaitira zvakawanda zvokuti kana famu ravo chairi kukwekwe precab farm iro rinenge richienda richinozarwa nevanhu vachinoita sei maminista machinchi, ana Mudha varivo vakarwisa kuti vakwanise kunge vachiriwana, vozotadza nei kuzongomira-mirawo kuti vazadzikise zvavari kutaura zvokuti mukuru wavo aramba aripo. It's obvious kuti vanhu vari loyal vanoramba vachiita se vachitsigira mumwe wavo kuti aramba aripo. Saka ndo nyaya dzimwe dzine dzichingoitika. Saka patizonzi team ningi zvaya zvekuzonzi functionalism, hatina functionalism in the party, zvinhuwo zvinenge zvakungotaurwawo, but hakuna party inonzi haina functionalism. Even ivo papakatobva kumashure uku kwakutone team G40 neteam Lacoste yawe. Team Lacoste ndo vaizota take off. Iko zvino pane imwe, but vazhinji vanenge vakangonyarara. Saka ndo zvaakuitika. Saka in short tirongoti hana dziri kurova, hadzicharovere pazero hana, vari kuvhunduka kukwata. According to these guys matauriro vari kuzviita panapa kuti vati chigadzira zvenyu retirement plan dzangu ndione kuti ndingasiya basa iri racho. Ndo nyaya dziripo according to these people. Ndangoti darike panapa ndichikuzivisai ma-updates. Inongoziva kuti isusu hatife takadisappointa, togara tichingouya nenyaya dzese. So kana uchingosvika panapa first time yako panonzwa Coolin TV, tanga nekulike, tanga nekusubscribe kuitira kuti ZANU-PF iboyikane. You know what? Auti mundu udzi kuti nyaya muri kuionawo sei mu comment section.